It is the Morning Galaxy, and we go to our trending today. And trending is a man who's talking about how beauty sometimes can actually threaten a relationship. So let's talk about it. Have a listen, and we'll talk about it on the other side. They become very, very toxic. Kune varume vanoti kana vadana nevasikana vakanaka. They become very, very toxic. Anenge adamuprovhira kuti since uchidiwa nevanhu vese inini ndoda kuratidza kuti inini handina basa newe and ndindega, you know, and they end up just being abusive just because they are highly insecure to an extent that they want to prove that they are not by being toxic. Chirwere chiri dangerous ichocho. Vasikana vakanaka vakawandisa vacho vanoabhiswa. Kuabhiswa iko kutry kuprovhirwa kunzi inini haisi handiri kubvundi. Stop trying to prove to your partner that you're not afraid of losing them. Bro, you're afraid of losing them. Don't love yacho, very normal. Because we're desperate. That's how a lot of men are losing beautiful wives and beautiful girlfriends. Because vanoda kuita kunge you're not the prize in this relationship, but bro, she is. Treat her like one. So what is the problem now? Why punishira kunaka kwakaita? The same reasons akaita kuti unakirwe naye. Ndo ama same reasons auda kumuvengera. Udumona akapfeka zvinhu zvakanaka, unotorwadziwa. That's toxic. You should stop that. Yeah. So let's talk about this. What's your take on it? How true is that one? How true is this? You know, that one can be intimidated by their partner. Can someone's attractiveness or charisma genuinely become a problem in a relationship? And how do you then, reassure a partner without dimming your own personality as well? Ndo patikambotaura kuti pana uye kutema zvinongonzi temai ukazotema again dzaunenge usikasvikiri. In some cases we've seen that, and I've also seen that with women, because it's not just gender specific. There are also women who do that, kuti munhu wake anenge atori handsome, aine charisma yoyo, and they are intimidated, and then they just do the most to make life difficult for them, right? And with women, unozoona kana kuti musikana after some years pamwe akatozororwa nemunhu like name because they were just beating them down like all these years. So it's actually there. And if you realize it, especially when you're dating, kuti the other person is intimidated, and sometimes they mask the insecurity and inferiority ne something else kuti ngasina basa newe, so that you then feel like but then when anenge atori feeling inferior, so they mask it so much that sometimes you cannot tell, and you might actually not tell otova iwewe you're beating yourself down, wakungonyengerera, wakutya kusiwa, and you're thinking there is no one else out there for me, and this one is the only person, and you now don't even see your value and your beauty. So they have a way, those people, of just getting in your mind, and then you start feeling worthless. And one of what you turn out even do at the prize, right? And as he said, kuti, in a relationship, guys, would you want to lose your husband? Would you want to lose your wife? Apana chino sure sabakuti awudika kuti munhu aende, but then zvokubva ngosina basa naye, in a way a reverse psychology. So they do that. So it's a red flag that other people may actually then not see, especially for dating. And when and you're with this person who is then making you feel like you're nothing because you're something. They don't want you to see your beauty, to see your value, to see your worth. And it's sad. Sister Lewe, mamkase kwa muri koko kumatimane enyika. Mamkawo. Good morning. Kumkati matima enyika, I'm everywhere. Kwese. Good morning. Morning, how are you? I'm good. Ndimakanaka. Ndimakanaka sister Lewe Yeah. Kuti munhu anozo feel intimidated why you watombo attractwa need that beauty. Uda kuichengeta, uda kuisa mukejeri, uda kuisa mumuseum, uita underlooking. Uda kunyatsodi
but vamwe wakatoororerwa izvezvi kuti moment yandinongomurora chete chibasa chake ubva achisiya haaende anyway haadidi so vamwe you can pick it up for others you can't votozogara vakadaro vasina kuchipika usina kuchipika because tsori yacho inenge yakarongwa and they're very patient because ari kuziva kuti achazonokuvharira kumberi uko ende zvisi zvaunongoshita iwe unongotori genuine handiti ende iye anenge achitofunga kuti don't worry I'm betting time moment yandinongomisa underlock inenge ra-underlocking key yokutofunga kuti zvinhu zvedu zviri kufamba mushe zviri kudini but vamwe vacho ndo vanoita tumasly remarks tokuti unotanga kutonzwa kuti vawana akadai wapfeka chakadai so vaita chakadai so haiwo wakuzotaurireini vana saka wangochisekererei nakeshiya iyeye uyu vakadza wangochi why were you over friendly why were you but I don't understand wati vanhu tanhaidza munosvikira ko dzekutanhaidza hakuna nyasha here aiwa I need the undertaker for this hakuna nyasha here pakutanha usingasvikire kuti hautisvikire zveshuwa wobva wangowanirwawo nyasha handiti hakuna here nyasha dzinokusvikiridza I think kana wawana nyasha dzachona you have also the grace kuchengetedza dzaunenge watanha dzachona in a way yekuti you're not insecure kana wawana nyasha dzachona because unenge uchitozvitemba nokuti wawana nyasha kuti aiwa idzi nyasha idzi mwari ndiri kutendai ende ndadzitanha shuwa ndedzangu and then that's it so is it something that we can talk about kuti maimfanagara apa ai makanyanyonaka inini hangu handifari nazvo akatokudza akuchenjedza so they don't want so even if you're to go to those people vari marelationships akadaro vamwe vacho havatozvizive they then end up they're not complimenting you so because they don't want to assure you they don't want you to know so they turn a blind eye to whatever things that you're doing because they don't want you to know because I'm also thinking from an insecure person because insecurity inorwadza wedu it's one thing to project it on another person kuti waakuda kutira kumuti chegedza kupfeka zvakanaka ndoda kupfeke zvakadai so kuti body structure kwesaoneke imbaba imandikone kutora naumwe akadzi andiri but iwo wacho you're also suffering because you're insecure. Yeah. So I'm trying to understand those guys don't have from an happiness. insecure point of view. Kuti, is this something that we can talk about? Kuti, babe, you're a good person. And then don't just wanna the way vanhu vari charismatic. Yeah, pane vanhu vakadaro kuti vanobva tofarirwa akatosvika kuti asi munoziva nono masvitara naye aiwa no first time yangu zvika kutitariswa kumwe wakadzi wakutova because vakadzi unonotisa futi vanhu vari kuda vanhu vedu ka chop so is there a conversation that we can actually sit down because I'm also hurting whilst hurting you as well. I think kana usikade kuchirera so that it doesn't germinate and you really want to uchiramba uchiresist and resist the devil in the flick because this is another devil. Hey, yeah, if you want to resist that and really work on your relationship, I think it's important to then be open in a way yekuti kana pana wakachinzwisisa imagine unenge wada saka akuzvidhima here kuti accommodate inini because like I said munhu akanaka anditi and to make matters worse vanenge vatora munhu akanaka asina makeup yokuti there's nothing you can do about it. There's nothing you can do about a charismatic person. Kuna vanhu vanongodika so yekuti he might not be the most handsome person panzvimbo but anongodika vanototeerera say munhu akada. Is it something that we can talk about kuti hai unonyanyodiwa stereki but unofamba wakadzi vanenge vachingokucheuka oita sei. I think there's a way not yekuti sekonda kuti there's a way yekuti pamwe kana wakutaura nevanhu also then you know what, because the next thing my last resort will be I'm trying to bring you down so that you are not confident to even respond to those compliments. That's the only way you. And then now unenge wato manipulative and vanhu vari kutaimirana mumarelationships nemamarriage kudaro, so that's so bad. I think also, as I said, kuti pa dating stage, if you then pick up and they have a way of not showing it, as I said, to then making it feel like they don't care, they don't see you and stuff. But then if you're able to pick it up, I think it's important to go separate ways. I'm doing it for us. Because pane vakadzi vanotonzwisa tsitsi kuti anenge asina confidence. Apo ichonoti angakanaka iyo musikana uyu. What happened? Apo murume aingomutsondora. Do you know angakanaka? Moment you lose confidence, kunaka kweke kunoita kakusheka futi. Saka that's the only way they have, because it's something that you can't
talk about. Anidi kuti hey mai mwana manganaka saka ndodi ndomfekedzera rinozi roko risingashape anongoonekwa still. Saka what's the next person I'm going to attack? I'm going to attack because insecurity inorwadza. We usually talk about it from a point kwairi kuprojecterwa, not from munhu wacho. Unongochisafa insecurity mweziya mushe kungoti akangoti pote hanetorova akangoti pote like wakutonoti akutotariswa namwe wakadzika yo vakutoseka vakutotaura nepasina kutariswa unotakakona kunge akatariswa kuti kumabasa ikoko ndosvika machizoregedza vakadzi vakumabasa kuti mabasa ikoko ari kuende ikokoko kana kuri kuchikoro kana dota aende kuchikoro kuti azoadvansa azoramba achikuonekwa rikendinyatsomuu saka unomusondora kuti haachafeel comfortable in presence of people, anongofeela like that voice because unongochitaura paruda validation babe, because we always want validation from your partner, of course. Because ndiye wadoti akuzoti wow babe that's good, oh you're looking good, kakomplimentika pamwe pacho mune makwenda offside zvezvima muchataura pai tiudzei makambosangana nazvo here muri mazviri here kune vanga vari insecure because le vada kupinda mutsoka devamuzvina insecure kuti how did you then deal with that where you then knew kuti vamwe as I said kuti varume chaivo kuti munhu anachizoti murume wangu akanaka kundipfu okay akanaka kukupfuura zviri ndizvozvo dati pakutanha unogona kuwanirwa nyasha dzekutanha andika unotanha anotokuda genuinely asiri type yako asiri kumbotarisa zvetype anditi but then you destroy the relationship because you are insecure. But munhu atori pachokwadi hapana pekuti asetla newe ende iwewe ende iwo guys kuna vanhu vakanaka kudzoka kuna vanhu vanongodikika sobi kuti akangosvika panzvimbo anditi chakadai so they're just tomuita semurume wacho anodikika. Hansi Vikendi, I have a beautiful wife. She lights up any room she enters. Even women adore her structure. I let her be. It takes a confident man to make his wife shine. It takes a lot, from a man, a confident man who is secure and not intimidated. At the end of the day. And I guess she also does things to then also assure you, not, we're here together. Ndimi dedi apana kumuka ndiri kutarisa vanhu vari kundida zvavo mbotitumira picture yamada ndozvideredza here I think unofanira kunyanya kutozvideredza especially kana and attention yacho futi the other side unofanira kunge yakanyanyowanda seko because imwe attention munhu kungotipepesa attention kana ndimi attention yacho inofanira kuwanda sei zvatinoti it's normal I can handle this amount of attention. I think it's also important, to have wisdom as a partner. Chero chidika, chero chifaririka, to be conscious of the presence of your partner. Kuti pane zvinhu zvekuti sure ndiri kudiwa ndiri kuita sei and then ukufara mukudiwa mako exactly ipapo manje usanyanyofara then ubvotoshare zvese chichi babe tapinda vanhu achobva vakudasa panoda ka wisdom because munhu mumwoyo make hanzi zviri pa2 guys ukamuradza futi kuti akanaka wakutoitiswa so it is what it is vanhu ngavadanane madananiro avo avari kuita vari kwavari ikoko chete aizvi